hiro. Hanzi makadiwa ziguru. Ndiko makadiwa ndi. Mukatikara mukama mukatireka tende kumondo. Hanzi mauya makateke tiende kumatara. Notenda. Fuka mai hapo mwanzo. Fuka mai pambele pia. Makwaza ndiani? Makwaza. Hanzi makwaza ndiani. Nini? Kutumbura wose wakafofa. Hanzi kubereka vese vakafa. Vakafa. Mkwele kwa wani? Mkwele wa sisi? Hanzi mwana wa sisi wakwetu. Mwana wa nzazi yangu. Karai pansi wana. Hanzi karai pansi. Rusia. Rubwaji. Hanzi ulaiti wakadi ya Rusia. Sakuru kanza mako. Jamani msenondo ule. Hanzi tamani zema ukwenye. Chapata wapatu wechilongo wapatu wenalitali ndotichengeta ngepwele chikuti jamaa dziko tokwa ishoni. Na utawe mateka era pano wanangu andi na utawe dori. Hanzi darera mafambira pano mazukuru arisidare diki. Notenda. Chatambuza chikuru mukati memusho. Hanzi zvatambudza zvikuru mukati memusho. Uri mwana mkwasha? Mwana wamkwasha. Pali bembereko? Hanzi bereko yanetsa pamuzukuru. Anyoko kunya wali kupi? Hanzi ana mai vako kubereka vari kupi? Mai wako kutumbura vari kupi? Hanzi vari kugokwe. Ane matare makuru. Hanzi pane matare makuru muzukuru. Sabatidzo yomakwaza ndiwo ndinotekedza matare ndiwo mkuru wabwera pano. Hanzi yomakwaza ndiwo ndichatsanangurira matare sezvo ndiwauya pano. Kunyumba kwako wakungogara sakuchisina bambo munyumba ya bambo. Notenda asi mumba mako wangogara muchinhu chako hachishamira chimakwaza. Notenda asi. Zvine matare ukurota hanzvadzi yako mwanasikana anotevedzana nanyoko kutumbura uyu ndiri kuona izvi riri kudana riri kuti sina makwaza. Hanzi ndiri kuona iwo zvikunetsa ndezvokuti uri kurota sisi vari kugoko vanotedzana namai vemwana uyu asi zita raiva vari kugoko sisi vako vanenzi sina. Sabatidzo ndiri kuona sina unogona kurota uchiita mabonyo naye. Hanzi sina iye sisi vako ndiri kurota uchinyengana naye. Hongunga wateka ari kupwekeretsa mwana mupamba kugwira naye pano pamusoro pekudzidzika naimba yake asi kumira tsvikiti neushaya mbereko. Hanzi hongu ndazviona kuti wauya nemwana mukwasha pano nekudambudziko rekushaya mberi kupa mukati medumbu rake. Siziva kuti mukaka wakayamwa mwana uyu ndiwo mufiti. Hanzi asiziva kuti mukaka wakayamwa mwana uyu ndiwo murume. Ndiri kuona sina ndiye anosiyirana namai wako kunyo. Hanzi ndiri kuona sina ndiye anosiyirana namai wokubereka musikana. Mukuru ndiye sina? Mukuru ndiye sina. Ndiri kumuona musina ane mutombo mankwara akashata. Hanzi sina ndiri kumuona ane mishonga yakaipa. Ane shavere mamutse. Hanzi ane shavere mamutse. Nenyora dzemutakati. Hanzi ane nyora dzakatemerwa dzekuroyi. Sina akagara naye mwana uyu achiri mudoko. Hanzi sina akagara nemwana uyu achiri mudiki. Amene kabanga kana achiri kurangarira ndiri kuona nebhuruko rake rakashaiwa. Hanzi amene muzukuru kana vachirangarira ndiri kuona nebhuruko rako rakashaiwa. Chigara naye sina. Hanzi chigara nasina. Sina ari kurarama nebhuruko iroro munyumba pake. Hanzi sina ari kurarama nebhuruko iroro mumusha make. Asi uno bhuruko iri ndiro riri kupa nasi unotsabatidzo utenda pamusoro pemba yako. Hanzi nasi uno bhuruko iroro ndiro riri kupa utenda mukati menyama dzavo. Ana rakarifita pamusoro pamutsago wake chaiwo. Hanzi anorara akarisa pasi pemupiro yake. Ari kuita mabasa makuru mumusha. Hanzi sina ari kuita mabasa akuru. Ndiri kumufuna pasha. Hanzi ndiri kumuda pano sina. Kana uchida kubata budzi mukati menhondo sina ngabwere pano nebhuruko. Hanzi kana uchida kubata mwana mukati mewako wako sina ngauye pano. Hamugone kumutora njee sina. Hanzi handimutore zvakanaka sina. Hamugone kumutora kumubwera naye pano pasina mankwara mapasiwe. Hanzi hamukwanisi kutomboya naye pano pasina mishonga yamunemapiwa pano. Unonzvara ndikupangama? Hanzi munozidzwa zvandotaura. Panga ndinorewa nema ndinore mafambira pano. Aiwa ndiri kunyepera zviro zvamafambira pano. Tizvozvo chaizvo. Kanga mudzimai achikupa mashoko omurere munyumba kuti bambo chiyani chikuitika makasungwa kupi makati kumbomba kumbopadza. Hanzi kanganiwo kumba ndakutorwa nemukadzi asi kudarira matondisvitsira ndakutonetsana nemudzimai kumba hakusina rugaro. Panoda kugwinya. Hanzi zvinoda kuti tigwinye muzukuru. Ndipasei mankwara vanangu. Hanzi ndokupai mushonga vazukuru. Mkoke sina bwere pano nanyaya. Hanzi sina uye pano naamai vemwana. Anotenda kuuya. Anokokoni wangenyi matekaera mudare handidi kutamba nendonda kupa. Hanzi angatadzine kuuya wapinda mudare handidi kutamba nemunhu akaona ndida kutamba nemunhu akagwinya. Ndikakupasai mankwara yangu makafamba nenzira yandarewa munoona anosvika pano. Hanzi ndikakupai mushonga yangu makafamba nenzira yandienda kusanangura kuti itai makadai. Izvo zvari kutodziwa kuti wateka iro. Hanzi izvi zvakutoziva kuti mauya pese kwaanoenda kuvaprofita anosvika achikudziwa kunzi sina abwera kare pamberi pake. Hanzi pese vanesvika maprofita unosvika mutozoudzwa kunzi sina atombouya nepano.
Sina wabwera kale pakusoka. Pamberi penyu sina anenge akatungamira kare. Rosera muri kuita ari kuriziva. Hanzi sine izvo zvisi zvamuita ari Mamba. hanzi mazvinoita. Unotori nedenda musikana rinobata pano pasi pegufu zvinobata pano pachipfuwo pesi kotema nemusoro nzvadzungu chipera simba. Hanzi unotiwa neurwere muzukuru wokuti pasi pegufu pane pachidzimba uchinzwa dzungu uchipera simba. Mazuva ako ekugeza chaiwo wamanzwisise mwana unogona kuuruka mwedzi 3 kana 4. Hanzi mazuva ako ekuenda kumwedzi hanzwisiki unogona kuita 3 months uchingoenda kumwedzi kana 8 months uchichingoenda zvakadaro. Bhuruko rakagadzirwa kudhara nasina ere? Hanzi bhuruko rakagadzirwa kare nasina. Akazvita uri mudori mwana. Hanzi akazvigadzira uchiri mwana mudiki. Kwagere gokwe ikoko adiwe mufiti akavengewa munzvimbo iyo. Hanzi gokwe kwaanegare atombodiwa muroyi akatovengewa munzvimbo iyo. Akatombochenerewa peno. Hanzi akatombochenererwa atobatwa. Chamunhu acharipanga mabwera munhu. Hanzi uchazvinzwa achazvitaura apinda mundaro. Nerimwe rekupangama. Hanzi mungaite zvinhu zvekutaura. Asi ndiri kutokumbira kuti mutibatsirewo muzukuru wangu angaite mwana. Hanzi asekuru ndoda kuti mundibatsire kuti muzukuru wangu aite mwana. Abatewo mwana. Zvake ndo zvingagokona ngenyi izvo zvamwe zvichiita. Hanzi zvake ndo zvingagotadza kuita sei zvavamwe zvichiita zvakanaka. Chikuru kuparadza mufiti. Hanzi chikuru kuparadza muroyi. Mabva. Tinotenda asekuru. Kune matare mawiri. Hanzi kune matare maviri muvasi. Bambo wake ana kubvisa kana chiro. Hanzi mambo wake ana kubvisa kana chiro. Bambo wake baba vake hanzi ana kubvisa kana chiro. Kureva pfuma chaiyo. Hanzi kureva pfuma chaiyo. Urikufuniwa mombe yeumai. Unofanira kupasiwa imwe dzinza renyu. Hanzi kunodiwa mombe yeumai yamunofanira kupiwa mudzinza renyu. Mwana ako unokubata chibereko. Hanzi kuti mwana ako unokubata. Tambo mbiri dziri kutowana. Hanzi tambo mbiri dziri kutonzerana. Wamva? Tinotenda asekuru. Havana chavakabvisa chokati baba vake. Pane matare makuru. Hanzi pane matare makuru. Murida kuvhurirwa gwara reupenyu ndokutenda wabwera nemkwere pano. Hanzi murida kuvhurirwa gwara reupenyu ndokutenda wauya nemwana wepano. Mwana ari kuchema uderera. Hanzi mwana ari Tinotenda asekuru. Havana vanonokarira kunze kwenyimi makamusvara. Tinotenda izvo yako akaita akatochema achikumbira kuti sekuru Wapedza nyika waenda kumazee musana wenzou hakuna chiri kubuda. Hanzi mapedza nyika maenda kumaprofita hapana chiri kubuda. Waenda kusangoma hakuna chiri kubuda. Hanzi maenda kuzin'anga hapana chiri kufamba. Chipomerero chiri pari kunzi ipfambi kupera. Hanzi zvaanopomerwa pamberi pake anonzi Amisa mizi 3 mwana. Hanzi amisa misha 3 Vanga ndoreva nema. Hanzi pakutokunye chokwadi icho chasekuru. Nero kupangama. hanzi mungaite chekubvunza. Vasati vabvunza sekuru. Iyo muzukuru iyo ndowakaita kuna sekuru kuti ngatifambe. Taura kuti chazoita kuti muzosumuka muchiuya panapa. Chi? Chaita kuti tizomuka panapa inawe kuti kuita vana vachingoparara. Ndakandaudzawo kuti ndodzamai vangu kuti ndizvo ndikufamba zvandikufamba ndichinzwa zvipi izvozvo. Zvokufamba mukunzwa kuti chiko. Kuti zvoni amai vako mukoma mumwe wako wakabata. Kwawakabata kwavanogara ikoko. Pane chipfeko chako, nyaya yechipfeko ndakamboinzwa. Zvino hapana kwese kwandiri kuenda hapana nachikumboitika. Saka ndakangonzwa ndobva ndaudzawo ava. Ndiani ava. Yanzodzi amai vangu. Saka ndiwo ava. Iyo kuti ndobva ndaudza sekuru. Hanzvadzi amai vangu. Ndaudza amai vangu. Kuzi ndamai ka? Ndizvo. Saka kwavati ava kutange munhu wamasakana murodi pagedha. Taura ndobva waudza sekuru. Ndaudza sekuru, sekuru votaura kuti tifambei. Ndokufamba ndakaita ukungu muzukuru auya kutotaura kuti zvanetsa. Ndokubva takanzwawo kunzi kune sekuru vari kubatsira vari kuko. Iye ndiye akazvitwa kuti kuna sekuru ndiye akati sekuru handii. Ndomasvikira takaita zvitaita. Imimi panga pachitaura sekuru vamakuwadza. Matoti anouyaye munomuziva hanzvadzi? Ndomuziva. Chitaura kuti munomuziva sei? Hanzvadzi yangu ane nharo. Anokakavara saka ndabvunza kuti hanzvadzi yangu anotenda kuuya nokuti hatitowirirani nemabasa ake iwaya. Saka hatitowirirani. Mabasa akapi? Hanzi ane zvita nemudzime. Ndo zvazvisvaa. Anochera mangwara. Hanzi ane zvita mushonga. Chabwi. Boreketa. Saka anozvitiya nemudzimu saka hatiwirirani manje nekuti mudzimu wake unonzi ane mudzimu. Iye hatibatiwa achiroya manje. Zvonetsa saka ndiwo hatinzwisisi. Saka inini ndini hanzvadzi yavo 1 ndasara. Ivo ana sisi vangu vasara vaviri. Mai vake uyu naivo sisi wakuru. Indi ndotedzana naivo sisi wakuru. Mai vake vozotedza kuchire kwangu.
ziyambitya Saka ima katombofamba mukavabata kwakawanda tinotovabata asi kuti manje sehanzi kuti tizofamba tese manje naivo tete havadi. ndanzwa sekuru vachiti kwenyu dambudziko bonde hapana. Ichokwadi Makambozvitsvaga ndinongonetsanawo nemadzimai kumba vachitoti ndinohura une kwamakanosungwa zvino asi handina kwandakambobuda. Zvinongonetsa nje kuti ndakatorara mumba nemudzimai pamubhedha ndinotorotani ivo tete ivavo ndichitoita navo bonde. saka mari mbovati nayo zvandiri kuitika kuno arimbofamba uri hanzvadzangu patirikuratha. Hanzvadzi yangu iyo ane nharo zvokuti hatitombotaurira nechiwirirana. Ndosaka ndaichibvunza sekuti angatende kuya panapa shuwa and sezvauritaura zvokuti ndauya kuno anogona kuziva semunhu iye anozviti ndinosvikirwa. Saka ndoti zvamunoita zvese ndoita sei ndozviziva. simbi rinoda kurohwa ichapisa. Hanzi simbi rinoda kurohwa ichapisa vazukuru. Zvinoitwa nekukasira. Totenda asi kuti totibatsira iwo nekukasika. Sivheri yangu yedare mari pakuna mabharani. Hanzi mari yangu yedare mabvise kuna vamunyori. Hanzi vane pakare tata. Chabwino. Wari kupasiwa mankwara. Hanzi ndiri kukupai mushonga. Mapasiwa mankwara yenyu. Hanzi ndakupai mushonga yenyu. Muende mugeze muchitaura sina gwera mudare sina gwera mudare. Hanzi ndokupai munogeza muchiti sina uya mudare sina. Muchaire mbozhanhare ndaona ana mazuva mana ari kugwera pano. Hanzi muchaire foni ndaona mazuva 4 days anenge auya pano. Ndiri kukupasai mutombo unonzi kapore-pore. Hanzi ndiri kukupai mushonga unonzi kapore-pore. Muchanopisa murimo munyumba iwewe wegazi rake. Hanzi wakuchanepisa iwo baba mumba mako. Waninzva makwaza? Ndinzwa makwaza. Chabwino ndakupasa mankwara yayo kana uchida upenyu kuti usununguliwe munyumba mako kana nemupwero yasununguliwe. Hanzi ndakupa mushonga uchasunungurwa. Moita mapfunziro ndalawa. Iye musikana achasunungurwa zvakare muupenyu hwake. Ndingatenda seku. Chabwino kotoko. Ndingatenda seku tatambudzika kwese kwatafamba. Saite nyota yenyimo kazhinji nyota yenyimo inozvimbira. Hanzi samani zvinyowa zvikuru nyota yenyimo inozvimbira. Wamva? Anogwera areke kugwera pana achagwera. Hanzi anouya sina areke kuuya pano. Chabwino. Kana musina magwereketo amurukani. Hanzi kana musina zvokutaura. Naise kuti kana pavanenge vageza pavanenge vakuzochaira foni kuna asina vanotitaura vachiti chii? Vabatsire sina ndiri kukufuna pano. Hanzi munefona mutaura kuti sina ndiri kukuda pano. Ndini Josefa. Hanzi Makwasa. Ndini Joseph Makwasa. Josefa ndiani ndiwe? Ndini asiku. Umurawira ndiri kukufuna pano. Hanzi womutaura ndiri kukuda pano. Wamva? Ndotenda asiku. Ndiri kukufuna padare randafamba kwabunza mukombe. Ndoda kuti tiite mabvudziro murigare tsvikiti mutisunungure rese rawakabata nemudzimu wako kuromba zvose ndoda kuti zviparadziwe. Wamva? Ndotenda asiku. Chabwino warani. Hanzi womutaurira kuti pano pane kudare kwandakafamba panda ziyambi kuti tigadzirise zvinhu zvidare kuti vana vagare zvakanaka. Okay. Uri kugara kuti? Uri kugara kupi? Hanzi uri kugara kupi muzukuru? Mukaranga? Iwo muzukurukazi. Muchipisa. Chabwino. Chapasi wako makwara. Hanzi uchapiwa yako mushonga. Unopisa uri munyumba yako. Hanzi unopisira. Chitaura amai mune bhurukwa rangu imasina ndiri kukufuna mugwere mudare rabunza ngome. Hanzi uchitaura kuti mama isina mune bhurukwa rangu ndiri kukudai kuti mupinde mudare rabunza ngome. Ndisunungure paupenyu hwangu ndigare nyumba. Hanzi mutauro kuti ndisunungure paupenyu hwangu ndigare mumba zvakanaka. Chabwino. Saka iwe wakambofamba panzi bhurugwa rako rakasara namai guru handiti ndobva zvazonzi zvozoitwa sei nevanhu vakaita izvo? Vakandiudza kudaro ndobva ndafona kuna mama bosi nandigare kuno mama vagare kuno vanditi manje nekuti ndivatange kuti ndivaudze vanoita sei vanonetsa kana takati hatifambei vanoita sei vanoramba saka ini kuti ndifambe nawo hazviite sei hazviite madzibaba yavata manje hazviite kuti tifambe nawo tikuitirei vasipo ndaivo varipo vyangopera yakangodaro vangoisiwa yakadaro zvikapare zvimwe kungoita mimba dzichibva chungoita mwana pano afa pano mimba dzabva nhana mwana wandikubata maoko kuti togara naye nguva hombe
saka vese maprofita yesivisa vainyabata nyaya yamaiguru avo nechipfeko chavo ichocho chipfeko chavo ko kuti chiuye chikanoti zvipere zambuko ravaikupa ndiri kuti zambuko hapana riri kubatika havangasingakwanisi akatobhuya nekwandiri kutomboenda kwatakambenda n'anga yakagwinya inoda isangoma maprofita havamugone mfiti muntu hazisina anotoda maprofita akasimba kana akasimba muroi. Okay. Gamushire. Tikubvunza kabosi tirakuona kuti zvekutaura nabunza mukombe ichokwadi here. Zvatauya pano titotenda kuti ndosaka tabvunza kuti ichokwadi kuti vangauye here pano tetewa nokuti vanona. Ndisaka kana ndiri kubvunzawo kuti kwamakambofamba zvakambotiraika here so that tizokombeya kuti kutovataurira kwacho kunotyisa. Tivataurire sezvaitwa naasekura wakaita dare panyumba pawo chimudzimu chake chemufiti chinobva chakwera hanzi makaita dare pamusha penyu ndio mudzimu watorobvawaisa hatinozive mudzimu vanenge vakuvhariwa vachinzi mudzimu uri kutaura iye ari mufiti ndo vanonema kutovhariwa zvinzi mudzimu kutaura iye ari muroya chokwadichocho asekuru uchamuona pachakwera pana mudzimu uchakwera mudzimu wamufiti hanzi uchamuona pachaya pano mudzimu wake uroi uchasvika saka maitoomberera kana wauya tinechombero kaitoti ndaasekuru vemusha vobva vati asi zvinonetsa zvokuti machira avo manje kuti tizive kuti akabva nepa hatizvizivi saka orai muri kudare rekumusha sekuru mudzimu iwe wauya unenge uchiti chi wainge chichauri kutaura nezvemukati memhuri imimi bonde hapana muzukuru vana unoitotityisidzira nokuti isa hatidi kutenda une uchichidzira uchiti chii mudzimu womusha manzwa mashoko acho mudzimu wauya ka unotaura kuti chii vopamura uchimunyebera yori mudzimu unoti chii nemashoko andiri kuda kunzwa zvinonetsa nezvokuti unotaura mazita ana asekuru kuti ndini aningi saka ukataura kuti ndini sekuru asekuru aningi isusu vana tonzi tendai kuti ndivo saka isu zvinotenesa manje zvokuti kwavakabva nako hatikuzive iko pepepo ndapanzwa ndiri kuti kana wauya mudzimu uyu maakuita matare emusha vanenge chiti chii hani mudzimu esokaazokuti ndakuya ndaona kuti mune dambudziko uye haasi kubata vana ndingopasemenzanisa asi kuti ndozvaka unoita kana wauya dare raunenge waingaunenge uine ukasha mudzimu iwe uchiti hamusuda kundigashira hamusuda kundigadzira nekuti isu kuti tiugamuchirewo hatiuzive kwakadi kwaurikubva navo saka tikaita zvatinoita musha zvatatekuungana semhuri unodi unouya woti ndigashirei ndiitire zvekuti nezvokuti isu manje tobvunzana kuti wakabva nekupi mudzimu ende machira kuti zogashira mudzimu wapfeka kare zvakaita asekura zvakabva nekupi isusu vamwe tese hatina kunge tazviita sei handiti mudzimu ukauya tinobatsirana kuti mudzimu waya ngatichongedzei mudzimu todii tofamba tozwa kuti zvino takangoona vaane nguo dzavo havateta kwavakanga vakarohwa saka kufawo kwakaita murume wavo vakangouya vakasogara mumusha medu imo mune nguo dzavo saka isa hatizvizive manje kuti zvakabva nekupi ndo zvinotinetsa manje saka kuti tivati tete ngatifambei ndo zvakabva nekupi izvo hatiwirirani totonetsana ndizvo ndopanadanyazodzikisaiwa kuti kana mudzimu womusha waya akanofanira kupanga matare iwoyo hatiti ndiwo musha nekuti mudzimu wakatobva watakatongoonwa vanavo sezvaburitswa nasekuru kuti chokwadi mudzimu uyu ndokuti isusu tinotoutya kune zvavo kuti mudzimu wakautengera machira iwo ndiani ivo ndo vanoziva saka kuti tigare navo pasi titaure navo nyaya hatiwirirani saka even musiri mudare hapana kwamambogara nahanzva dzenyu mukatiwirirakafamba sei kuti tikatotaura nyaya iyoyo cheteopisa zviro muchinda saramboita mufiti pano ndikopira muchindi wadare mbodzi vano totonetsana kutoti titaure nyaya iyoyo chete hatitowirirani ndopavanogona kana kutoti tichida kutaura nyaya iyoyo mudzimu wavo touya utoti maakundizviti soda kundigashira mangwara ndakupasani totenda unogeza kabodzi unogeza mangwara iwayo kabodzi kanhasi madekwana wako wata ugeze nesepa dikita ndo rinobvisa mfiti panyama yako waravine muchinda zvanzi pamunonogeza musagezere sipo munotanga mageza iyo kana nesipo iyo kana kugeza mapedza kwete anotanga kubvisa dikita
munotanga mabvisa dikita nemangwanaya mushonga uzogeza ako nesepa uzogeza ine sipo chabwino anobwera panosima anouya panosima umwe unopfungaiza mumwe wacho munofunga augeza unyarare augeza wakanyarara ugeza wakanyarara unogeza uchibwereketa mfiti muromo mushonga chako kuperekedza mashoko yako taura kuti sina tiri kubuda kudakira kwasekuru bodza uya wako wotora kuti upere tisina lebvunzo kana mabwerekedzo aiwa mukatumuruke kana musina mubvunzo chabwino